prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Thank you so much. Thank you, Father. Speak to us tonight. Speak to us tonight. Rabo shata labo siata. Empower us, Lord. Riba shanta labo sumendia baba shala basante. Correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Psalms 23, 5-6. Anogadzika tafura pamberi pavadzivisi vangu. Anozodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. Chada ndibate the line inotiyo. He anoints my head with oil and my cup overflows. This statement has to do with a blessing. Zanzi anozodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. So the part anointwa is the head. He anoints my head with oil, and my cup runneth over. The anointing is on the head, and the overflow is on the hand. The anointing is on the head, and the overflow is on the hand. All right. Vanozodza musoro wangu namafuta, then mukombe wangu unofashuka. Mukombe, let's say for example, cup. So he anoints my head. Oh, let me just do it this way. I want you to see it. I'm going to demonstrate a little bit. He anoints my head. But the anointing is done on the head. Just allow me to use this. He anoints my head, and my cup overflows. Anozodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. He anoints my head, and my cup runneth over. So the anointing is on the head, and the overflow is on the hand. Kumusoro kunezodzo, kumaoko ndokuri kuita the profit or the overflow or the blessing iri kuoneka is visible from the hand, but the anointing is upon the head. He anoints my head, and my cup runneth over. So the power of the mind. The power of the mind. The power of the mind. Simba rakavigwa papfungwa dzemunhu, the power of the mind. I'm sure we are all aware, or we all know, kuti what rules the world is not money or resources, but what rules or governs the world is the mind or the ideas. The idea runs the world. We are blessed with so much resources as humankind or human beings. But what rules the world now, isinyaya yekuti pane zvinhu zviripo, asinyaya yekuti tine pfungwa dzatiinadzo pamusoro pezvinhu zviripo. What rules the world is the power of the mind or ideas. Resources, money, or whatsoever you can think of, as this more powerful or more effective or more valuable than the mind of the man. Because the value of gold is not gold, or is gold natural, but what men can do with gold, which means the idea or the power of the mind over resources, don't you know, create the value upon the resources. Which means you can have the valuable resources with you, but as long as you don't know how to use it, as long as you don't have the idea or the greater knowledge on how to use what you have, it's a lesser value. So the value of the property or the value of anything in the world is in the mind of man.
kukosha kana kuti simba rechinhu nekukosha kwacho kwakavigwa mupfungwa dzemunhu. So what rules the world is the power of the mind or ideas. Value yechinhu is not about the thing, but the value is controlled, or the value is from the mind of the man. My ideas ane munhu upon anything, though are not created the value upon that thing. So that ukava nezvinhu zvacho but usina njere dziri deeper on how to use the thing, truly unogona kutotambudzika, but une chinhu chine more value and anogona kuva successful munhu anogona kunge asina chinhu ichocho but anoziva kuti chinoshandei. At the end he becomes the buyer to you. That's why you see kuti Africa is not poor, but Africans are poor. Africa is not poor. Africa as a continent is rich, but Africans are poor. And as you control from prayer, already we are blessed. He anoints my head, but my cup runneth over. So cup is a shadow picture yezvinobatwa kana kuti zvinoitwa nemunhu. Why? Because tikaziva kuti gold rinoshandei kana kuti diamond rinoshandei, zvatinoita naro ndo zvinokonzera the profit or the overflow kana the influence. Saka dambudziko riripo, there are times yekuti the power of the mind, inoda kuti itsanangurire vanhu. The blessing inflower say the blessing, the anointing is on the head, but the overflow is on the hand. So the anointing is on the head, but the overflow is controlled from the hand, which means if the anointing is on the head and yet the hand harina charakabata, because Bible writes, he anoints my head. He anoints my head with oil. My cup, not his cup. Asi mukombe wangu, kureva kuti the size of the cup iri determined neni. Ruoko runenge rwakabata cup nderwangu, and the cup is not his cup but is my cup, and my cup it just represents what I do, zvandinobata, because the blessing, the anointing is on the head, but the overflow is on the hand, which means kana the hand risina charakabata riri empty, no matter the anointing is on the head, but if on the hand kusina chinhu, hakugone kumanifesta the overflow. The overflow, it represents the ability or the power of God to make things work in your life. The overflow, iropafadzo yaMwari iri kufashukira muupenyu hwako, but there must be somewhere pazvinosvikira. Let me take you to the book of Luke as an eye opener to what I'm about to minister, to teach. Rakata labosha rianda labosha rekata yando loboshiata barabazuga dayante rakata bosha liba sarando roboshiaka rakata bosha labosianta bebe jaliga de la cosada raboshiataka mante parado leboshiaka. All right, Luke chapter 4 verse 18. Luke 4:18. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to preach the good news to the poor. I'll just leave it there. The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. The Spirit of the Lord is mweya washe uri pamusoro pangu. Mweya washe uri pamusoro pangu. Akandizodza kuti ndiparidze evhangeri. Mweya washe uri pamusoro pangu. Akandizodza kuti ndiparidze evhangeri. So the anointing of the Spirit of God. Jesu achipupura vanoti mweya washe uri pamusoro. So the anointing iri kuya pamusoro pa Kristu. Jesu ndiani? One is a person. Number two, he is the head. Ndiye musoro wevhangeri. And Jesus is the word. And the word just represents information. Saka even Jesus as the word, he was anointed. Which means the anointing yakauya pamusoro pa Jesu anova the word. Which means the anointing yakaenda pamusoro pe information. Jesus is the word.
And the shoko riri kuti pana Luke 4:18. The Spirit of the Lord is upon me. He anointed me. So the word, Jesus is the word. And the anointing was poured upon him. Which means my results, how effective the ministry of Jesus was, really controlled pakuti. The anointing was poured. The oil was poured upon him. Which means Jesu ndiye shoko. Ndokubva shoko razodzwa. Which means the word or the idea. Kana yani the anointing. My results are effective. So Psalms 23 verse 5 and 6. It's a picture. I'm sure we all love this scripture, Psalms 23. But ukaiteresa zvakanaka kubva 5 yati, he prepareth a table before me in the presence of my. I'm sure this network thing is not tendering us. So there are enemies around you. Mwari prepared the table in the presence of the enemies. Their enemies are there kukudzivisa, not to eat. My enemies are anakungomira to watch you eating. Enemies are there to block you kana kuti kukudzivisa kuti uregere kudya. Which means you must know how to handle your enemies. They are not there just to watch you. They are there to disturb you. The reason around my enemies, it means they don't like what's happening in your life. Saka panapo chaitwa chi pagadzikwa tafura. Tafura chi chikafu. Chikafu chinodyiwa nemunhu chi kana ari muKristu is the word of God. So Mwari vagadzika tafura pamberi pavadzivisi. Kurati shoko raMwari panouya muupenyu hwako rinotoda iwe kuti uunderstand kuti the enemies are not happy concerning this table. The enemies are not happy concerning this table. Sa David achibata anoti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndiregere kukutadzirai. Sei David ari kuviga shoko. Shoko rake raMwari akasariviga. There are people who are ready to attack that word. There are people who are not happy concerning shoko rauya muupenyu hwako. They want to attack you, especially to attack you not to partake or to eat from the table. I'll leave that one. He anoint my head with oil. My cup overflows. Which means the blessing inoshikira pamusoro pe idea, pamusoro pe knowledge iri paure. Zvoreva kuti knowledge yawinayo kana kuti vision kana kuti idea yawinayo ndo panoitwa pour the anointing or the blessing. Saka hepano pane nyaya now. If he anoints the head represents information. Head represents knowledge. Kureva kuti kana pasina knowledge, the anointing kana ikadururwa, you will never be effective because he wants to anoint the head. He anoints the head and the head represents information. Then the cup will runneth over. So cup ndo zvakabatwa zvinobatwa nemaoko emunhu. So the anointing is on the head, which means firstly you must get the right information. But usati wa attractor inzwa usati wati God empower me, God give me this, give me this. You must know. You must get the right idea, knowledge. So he anoints my head. So if the head is empty, that's a problem. And if also the hand is not holding the cup, that's also another problem. Saka nama yataita sometimes is the body of Christ. The head is not there. Information, incorrect and valid, are hippo. People, they just need to be empowered. But empowerment, usina great vision or greater knowledge, aigone kuti uve effective. Alright, I'll explain it this way. He anoints my head with oil. So the oil is poured on the head. And the cup now, the overflow.
So the challenge we have in our times, there is no cup on the hand. Ruoko harina kubata cup. So if the anointing comes on the head, and on the hand there is no cup, there is nothing, truly there will never be an overflow. Because the overflow, inoitika mune zviri kubatwa nemunhu. The anointing is on the head. Just imagine that the head is there, you are anointed, but you don't have the cup, a structure, a system yekugona kushanda nayo, which means the anointing inogona kuvapo, but you will never be effective nokuti hakuna cup yakabatwa kuruoko. Jesu unoti, the Son of Man is no way. Haana pekuisa musoro wake. The idea yaainayo concerning. So number one issue concerning the things of the kingdom is idea, kana kuti vision pamusoro peupenyu hwemunhu. You know, when your vision is so small, you don't attract much. I'll give an example. Vese vagari endogara muHarare. Vese vagari vemuno muHarare. Padzimba pavo pane mataps emvura. Ende mvura yatinoshandisa inobva kulake Chiwero. Lake imvura yakawanda iri kulake. But mvura yaunogona kuwana mudzimba dzevamwe nemumwe nemumwe dzine chekuita nemakontena vainawo. Kana mumba munhu ane 5 liter container, unogona kusvika mumba make makazara 5 liter container. Ane a drum, unogona kusvika pamba pake pane drum remvura. Asina any container, unosvika pamba pake pari dry, yet are connected to the lake. So your connection kuna Mwari, connection to greater power, kuna Jehovah El Shaddai, and a greater ability. But the container now, the cup, zokonzera the overflow. Kana isiko, you run dry while you are connected to a greater source. You can run dry or be connected to a greater source. So the devil akada kuataka the church, he attacks the head, and the head represents information. He attacks the head. That's why book of Ephesians chapter 6 parinotaura pamusoro penhumbi dzekurwa nadzo. Notaura kuti and put on the helmet of salvation, which means you need to protect your head. Musoro unokosha. Ukakuwadzwa ruoko, you can do without a hand. Ukakuwadzwa gumbo, you can do without a leg, or without legs, or without hands. Ukabviswa nzeve or nzeve dzese, you can handle it. Ukabviswa ziso kana ese, you can still live and make it. But ukabviswa musoro, no matter how educated my doctors are, but one thing you must know, hakuna artificial head. The head must be original. They can transplant heart, they can transplant liver, they can transplant kidneys, but they cannot transplant the head. Hakuna replacement. So the Ephesians 6, and put on the helmet of salvation, which means the enemy, akada kuataka, he attacks the head. Why? Because angels akango blow up the head off. The body cannot stand or cannot do anything without the head. Put on the helmet of salvation. Put on the helmet of salvation, which means we need to have helmet protection concerning the information. The head represents information. That we must protect the head, and the helmet is the helmet of salvation, which means you must know, you must understand the real thing about your salvation. Ruponeso, salvation, which means you must get the right information, the right knowledge concerning chinombons to be saved. Chinombons is salvation chi. Because each choka such understander, the devil can attack you. Your head will be naked. Can you understand the salvation? Unenge une a head is still covered, because the helmet is the helmet of salvation. So when you don't know the real meaning, the real idea concerning salvation,
unenge uchioperata with a head iri not covered, and the devil will attack that head. Ukaenda Jesu ari pacross, Bible rinoti vakagadzira heti yeminzwa, a crown of thorns, ndokubva vamisa mumusoro. They left every part, vakaisiya, vakaataka the head, vakatora heti yeminzwa vakamisa mumusoro. Zvikuita sekunge vari kuincrease pain in him, but that was an idea for the church. What's the idea? Kuti the enemy is after knowledge. The enemy is after your head. The enemy wants to attack issue inechekuita knowledge. Vakagadzira korona yeminzwa, a head of thorns, vakamisa mumusoro. Why? Because the first Adam, atadzira Mwari. Mwari vakati, you are going to eat out of sweat. You are going to eat out of sweat. Kwauri kuenda kuchamera minzwa nerukato. The earth ichaproduce thorns and thistles to fight against you. Saka Jesu paari kuuya vanotora minzwa vomisa mumusoro. In other words, that's a prophetic thing chavari kuita. Kuti minzwa yese yakamera muupenyu hwako through the first Adam. You don't need to uproot thorns with your hands. But what you need is an idea, the knowledge of the kingdom. The knowledge of the kingdom. Kana Bible richiti vakatora heti, vakagadzira minzwa in more like a crown, vakapfekedza Jesu heti yeminzwa. Zvoreva kuti chiri kuita kuti vaatake the head. The first Adam atadza, Mwari vakati kwawakuenda kuchamera minzwa nerukato. The earth will produce thorns and thistles. Adam, remember, ari kunoita farming outside the garden. And paari kuenda ikoko pane chiri kusimuka against him, thorns and thistles. Saka minzwa paichabuda, Adam wekutanga chaakatanga kuita abuda mugarden was to deal with the thorns. Wakandosakura, wakandoita weed out the thorns and thistles. But Jesu paanouya, the last Adam, vanotora minzwa yacho vomisa mumusoro. In other words, church iri kutupiwa a picture kuti when you now have the understanding about Jesus, when you get the understanding of the kingdom, automatically unenge waita uproot the thorns, because Jesu haana kubata minzwa nemaoko, vakatora minzwa vakamisa mumusoro. Kurati chinodhila neminzwa is the head, and the minzwa inorepresenta opposition, inorepresenta attack. Saka Jesu paari kuiswa minzwa mumusoro, it's a shadow picture yekunzi minzwa yese the devil paachada kukuataka, you need to have the real head that can carry, that can weed out the thorns. Attack iripo pa church, iripa information. Attack iripo pa church, iripa information. The enemy is after your head because he knows with the anointing inoshikira pa head, the blessing and the favor of God inechekuita ne knowledge iri on the ground. Because kuva ne more resources, usina ma right ideas or brilliant ideas, you'll be empowered, but still you'll be useless. Because the value yechinhu chese, the world is controlled nema ideas, kwete ne power. The greatest power on earth is knowledge. Knowledge is power. So the greatest power is knowledge. So the enemy or the devil is after your head. The devil is after your head. Because package yakaunzwa na Jesu ya salvation is only represented by a helmet ya unopfeka mumusoro. So when you don't have the helmet or the understanding or the ideas concerning your salvation, unenge uchioperata une a naked head. And whenever the devil attacks your head, you are gone, because you cannot replace the head. Hakuna artificial head. The head must be original, which means you must have an original idea of the gospel or original knowledge or information concerning the word of God. Let me just give you a hint concerning the original information. For example, I'll give you an example. Ukatarisa zvakaita shoko raMwari, Bible, the book of Timothy rinoti, we must rightly divide the word. We must rightly divide the word.
which means shoko rinotoda division. In mathematics, we must rightly divide the word. Ukatarisa shoko raMwari, the Bible, really divided into two: the Old Testament and the New Testament. We are a New Testament church. We are a New Testament church through Christ Jesus. Jesu akauya kuzotipa a covenant icha to replace the old covenant. We are a New Testament church, right? But New Testament yacho inotangira papi, iri effective kubva papi. Old Testament yacho yanga yakamira sei, yaitangirawo papi, ichishika papi. So information iyoyo ukatadza kuva kuita rightly divide, ikatadza kuva original, you can mess up the thing. It can be a mixture, and the devil will take advantage of confusion yako. And at the end, no matter you are empowered, but as long as you don't have ideas or original knowledge, you cannot be effective, because the anointing is upon the head and the overflow is upon the hand. So what am I saying? I'll give an example again. The book shoko raMwari, the Bible, is divided into two: Old Testament and New Testament. We are a New Testament church through the covenant yakaitwa pa Calvary. The first covenant yakaitwa pa Mount Sinai through Moses, but the second or the last covenant yakaitwa pa Gomore Calvary, kana kuti panzvimbo inonzi Golgotha. Golgotha, it means a place of skull, kana kuti nzvimbo yedehenya. Skull means the head. Jesu akarovererwa pa Golgotha. Golgotha means a place of skull, nzvimbo yedehenya kana kuti nzvimbo yemusoro, which means Jesu paakauya akaunza the original head, that is the original idea. Jesu akarovererwa pa Golgotha. Golgotha means a place of skull, nzvimbo yedehenya kana kuti nzvimbo yemusoro. Why? Because iye aiti mwanakomana wemunhu haana pekuisa musoro, saka akazoisa musoro pamusoro peumwe musoro, kuti akaunza a new idea, a new covenant kutsiva yanga iripo. So nzvimbo yakarovererwa Jesu is also a prophetic insight yekuti akarovererwa pa Golgotha, nzvimbo yedehenya kana kuti nzvimbo yemusoro, which means ndiye akabva kumusoro kuzotsiva the old system to bring the new one. That's why the first miracle ya Jesu pana John chapter 2, when he turned water into wine, the master of ceremony akapupura achiti, ndakaenda michato mizhinji, but wine yatawana pano yatanga ichitapira, ichingoimprove, ichingoenda ichitapira. Which means the master of ceremony got the first miracle ya Jesu yepamuchato. Why the first miracle iri yepamuchato? Muchato uno represents a relationship, which means nyika ndo iri kuchatiswa naMwari, but pane changa chakashota, wine. And what is wine? The blood of Jesus. Why? Nokuti vaimboshandisa ropa remhuka, saka they ran out of wine. Kureva kuti it was a shadow picture kuti they ran out of the blood, because vaiunza mhuka ma-animal sacrifice, but nekuti upfumi hunopera, saka the old church yakaita run out of wine. Kusvika Jesu auya anova the new wine. He is the true vine, and we get wine from the vines. Saka Jesu paari kuuya ariuya kuzounza chashota kuti relationship icontinue, nokuti wine ndo yakashota pamuchato. Saka vanhu vaida relationship naMwari, but paishota the original blood. Saka Jesu paakauya he turned water into wine, because he himself is the true vine. Saka shoko rake ndo rakava the new wine. But I want it to be an eye-opener to you. So the Old Testament iri kuuya through Moses, which means kana takudivide shoko redu kuti tive ne original understanding, the real idea. Rinotangira pakuti pa Mount Sinai ndo panouya law through Moses, which means before that hakuna law, nokuti law yakapiwa Moses pa Mount Sinai. Before that, dispensation isina law, nokuti law yakauya pa Mount Sinai na Moses. So kubva kumashure kwese kusvika pana Moses, haisi
Old Testament. Testament tikureva sungano. Sungano yakaitwa iri old. Yakaitwa naMwari naMoses pa Mount Sinai. So iri kuitwa pa Mount Sinai naMwari naMoses. Ndo panopiwa Moses mitemo. Ndo panotanga the movement yelaw. Right. Dispensation iyoyo inosvika painoitwa handover kusvika panoya the book of the prophets zvichingoenda zvakadaro. Right. But uchaona kuti kune zvakatorwa before the law zvikaiswa futi mulaw. But originally hazvisi zvemulaw, zvakaitwa before the law. For example, Jacob promised to give God a tenth achienda kumba kwaLabani. That was the revelation of him tithing unto the Lord. Also, I'm not teaching about tithing. Whether you believe it or not, it's not my issue. I want to just give you an eye-opener, a brilliant idea or understanding original mind. Even Abraham, when he met Melchizedek, he gave a tenth, not by force, not as law, but by revelation. Not by force, not as law, but by revelation. The tithing story, originated from Abraham. It was not given to him as a law, not by Moses, because Abraham existed. By revelation, he gave his tenth unto Melchizedek. And Melchizedek is a shadow picture of Jesus. Ana baba, ana mai. So Melchizedek is the shadow picture of Jesus. And Abraham argutaita na Melchizedek, the shadow picture of Jesus. Not by law, not by force, but by revelation. But when Moses came now, that system get into yaka abdo. But by revelation he did it. So is Jacob as well. So izvozvo zvika adoptwa pa time yelo na Moses zvikaita came in mulo hazvisi out of law, zviri out of revelation encounter ya Abraham na Melchizedek zvika adoptwa zvikapinda mulo. Adoption hazvina kuoriginata imomo. Adoption zvikaoperata zvirimo. Zvaoperata zvirimo zvikaramba zvichimova even after the time of Moses, shika unto the prophets, shika unto Malachi the prophet. All right. So before Moses, that's not law. Law came through Moses by Mount Sinai. Then Jesus came in now, Joseph Vauya, with a new dispensation of grace. All right, I'll give you another example this way. Mushoko ra Mwari, let's go to the 10 commandments. Kudza baba vako na mai vako. Apart kuti it's written as law, but from natural understanding and common sense, it's good to do so. Nyika pachayo inosvika paino adopta law yemushoko raMwari yova a lifestyle out of common sense. Nyika inotoziva kuti zvakanaka kuti munhu aremekedze vabereki vake. Nyika inoziva kuti zvakanaka kuti munhu ave nerespect towards his parents. Nyika inosvika pakuzvigamuchira kuti kubira munhu kwakaipa, not by law, by common sense in the reasoning, and to live as a good citizen. Kubira mumwe hakuna kunaka. Kurati tinogona kuadopta that, not because we are in law, but it's a good thing to live like that. So chinhu chakaadoptwa chichiuya musystem hachina kuuya by law, chakauya by adoption. I don't know kana muchindidzwa mushe papa. What am I trying to say? That it's okay pa statement yandutaura kuti the enemy is after your head. Because kana shoko richiti put on the helmet of salvation. The enemy is after your head. Why? Because the real package is salvation. Ukasai understander. Uri kuoperate with a naked head, really exposed for the enemy to attack you. Vakatora corona yeminzwa, vakaruka minzwa, vakaisa mumusoro maJesu. Varikuita sekunge vari kuera
minzwa Adam akanzi kwawakuenda kuchamera minzwa, which means Jesu paari kuuya anova the last Adam, minzwa yacho haite kubvisa nemaoko, minzwa yacho inoiswa mumusoro, which means your head now. Head represents knowledge or information, which means when you get the real and the right idea, you can deal with what the enemy is about to do against your life. Saka nhamo yataita ndeyekuti there are times yekuti tine confusion, tine a mixture of information, tine confusion, or we don't have the right information. So we are operating tine a head is still valid to carry the anointing. Why? Because Bible that he anoints my head. He anoints my head. Wakazodza musoro wangu. Kurova kuti musoro information. Chino attractor the anointing is the head, and the head represents information. Saka munhu kana asina the valid or the right information. So you know there are times a man can preach without the anointing. Munhu unogona kushumira asina anointing. But Mwari akada kuti munhu ashumire, he anoints you for you to minister. He anoints you. Which means he anoints the idea yadyara mauri. He anoints the information iri valid yaaisa mauri. He anoints my head. So the anointing is on the head, but the overflow is on the hand. And the head represents knowledge or information. Because what rules the world? My ideas. Value yechinhu inobva pacapacity yekufungwa kwemunhu kuti ndingachishandisei chingaitei. Gold harina value as gold. Gold rakapiwa value nekuda kwekuti kuna akafunga kuti tingarishandisei. Havana kungoswera vamuka vakangoti gold rinodhura rine much value. It's the use. So which means it is the idea upon the thing that makes it more valuable. So he anoints my head, and my cup runneth over. Cup runneth over. So it is the head that attracts the anointing. Mweya washe uri pamusoro pangu akandizodza kuti ndiparidze evangeli. Musoro idea, knowledge. So the head or the information, do you know attractor, the anointing. And when you are anointed now, what runneth over is the cup. No matter wakambona zitruck refuel. Zitruck refuel rinenge rakatakura fuel rikuendesa fuel pasafe station. Vakasesa fuel yakawanda mutanki retruck iyoyo. Truck iroro rinogona kupererwa nefuel rakatakura fuel. Why? Because the system iripo pamota ndeyekuti even riri truck refuel haritore fuel kubva mutanki kuti rori ifambe, rinotora fuel kubva mukatanki kerori kwete muzicontainer. So it means katanki kerori kakava kadiki kana mukaiswa fuel shoma, rori yefuel inopererwa nefuel to the ideas of the kingdom. Uchioperate pa natural common sense, unogona kupererwa kuomerwa uri connected kuna Mwari. Uri connected kuna Mwari, but usina the kingdom idea. Unenge uchitora kubva patengi rako ukaoperate pa level yekuti unonamata Mwari wamasimba ose, but your ideas hadzina kuva connected to the idea of the kingdom. Zvoreva kuti uri kutora mutengi rako uchifamba. Saka unogona kupererwa nefuel wakatakura fuel, unogona kuomerwa kunetswa wakatakura nyasha zhinji but dzisiri kushanda mauri. Why? Because dzinoshanda through a system yekuconnector. So your connection now, your head, your ideas dzinofanirwa kuva suspended. Bible Romans 12:2 inoti your mind must be renewed by the word. Pfungwa dzenyu ngadzivandudzwe. Your mind must be renewed by the word. Your mind must be renewed by the word. Kuda kuti mind yako iri raw kudaro haigone kushanda kusvika yekuti the anointing is there. Mweya mutsvene ariko is the anointing. But pari kushayikwa the head that can carry the anointing. He anoints my head.
and my cup runneth over. So the anointing haisi kucup, the anointing iri kuhead. And the head represents information, knowledge. So if the head is empty, hapana information, hapana knowledge, there is no point for the anointing. For example, kana mota isina engine, there is no point to put full tank pa mota iyoyo. Mota ikaiswa full tank isina engine, mukada kuti ifambe munoita yekupusha. So there are times yekuti you are struggling, you are kuita sekunge ndori kusunda chinhu chacho, ndori kuchipusha. You are connected to God. But kana wakuita zvinhu zvako, you don't see the end of God. Utange life yacho ndeye kupusha. Why? Because the engine represents the mind. Mota isina engine ikaiswa full tank, munongoita yekupusha. So the anointing represents oil or the fuel. But the mind now, the idea, the head is the engine. Do you know kuti unotakura nyasha zhinji wobva waita zvinhu zvishoma, una mwari muzhinji. Dambudziko harisi ramwari wacho, but dambudziko nderekuti pazvasvitswa hapana the idea or the vision iri greater. Makatabosha lebo sariga dayasa. Manta yazeka de la masanto roboshiataka. Mikatarando lobosha liga darabasata kayande. Riba sayado leboshiaka. Saka Jesu paari kuti mweya washe uri pamusoro pangu akandizodza kuti ndiparidze. Mwari ndimwari ane zvizhinji, ane simba zhinji. End result zvinobuda zviri zvidiki izvo zvaiswa zviri zvizhinji. Munhu wese ari kugara maHarare ari connected kune lake Chivero, mvura yakawanda. But mumba mako kana usina mugoro wemvura, kana usina drum rekuisa mvura, ungori ne 2 liters, unowana 2 liters uri connected ku lake. So the anointing kana ikakura, but the limitation iri pamusoro pema containers. I'm sure you can refer to the book of 2 Kings chapter 4. Chakalimita kuwanda kwemafuta mumba memukadzi akaenda kuna prophet Elisha, macontainer, not the oil. Nokuti Bible harina kuti the oil was finished, it's not the oil stopped. Mafuta akamira, kwete kuti mafuta akapera. Why? Mwana paakati hamusisina macontainer, the oil stopped. Anozodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. So as long there is no container, hakuna the overflow. As long there is no container, hakuna overflow. The anointing is there, but chinofashuka mukombe, what you handle, what you touch, zvauri kubata. Mwari watiwanire nyasha. Pfungwa dzedu dzivandudzwe neevhangeri. Vaise mavisions akakura mukati meupenyu hwedu. Nyasha dziri muna Mwari dzakakura, favor iri muna Mwari yakakura. But ikasvika pekuti the head is not there, the idea is not there, hapagone kuiswa the anointing kana pasina the head. He anoints my head, which means he anoints the information I carry, he anoints the idea I carry, he anoints the information I have. Zvandinotenda nekuziva kuti Mwari anoita, ndo zvaanotendera anointing kuita nemandiri. Zvandinotenda kuti Mwari anoita, ndo zvinotenderwa the anointing yekuti zviitike kuti iflowe. Zvandisingatende zvinoreva kuti hapasina container, saka the oil will stop. Mafuta hapere, mafuta anomira kana pasina container. Kana pasina idea, pasina vision, Mwari ari Mwari muzhinji, anoita zvishoma. Panguva ya Solomon, King Solomon, although he was the rich man of that time, but ane zvakalimitika muupenyu hwake. Kwete nekuti Mwari wa Solomon asiyana, aye is the same. But in our times, pane ka thinking, pane ma ideas aapo, are better and greater than the times of Solomon.
Solomon akasvika pakufa asina phone. Anga asiri reachable Solomon. Haana kubvira aenda painternet, haana Google, haana kuita WhatsApp, haana kuenda paFacebook. He was the richest. But the area information anga ari so limited. Inini I can reach out to New Zealand, I can reach out to USA. Ndakagara muno mumba ndiri muno Harare. Why? Because of the idea yaapo. Shoko raMwari riri kutoflowa, which means the word is now reaching out to all over the world. Not simply because yekuti there is anointing, but there is an idea that makes the anointing flow to many parts of the world. Mwari varoda kuita reach out kuvanhu vari United States. The anointing is there, but the anointing iri kusvikira paidea yaapo. It's whether it's Zoom, it's Twitter, it's Facebook. Facebook, Zoom or Twitter, information, idea yakaiswa mumunhu naMwari. Idea iyoyo ndo yakukonzera zvimwe zvinhu zvinoda kuitwa naMwari kuti zviitike. In an instant moment, we are reaching out to New Zealand. In an instant moment, we are reaching out to people in Dallas, Texas. Chiri kuitika kuti tiite reach out ikoko haisi anointing, idea. So the word rine anointing, but the anointing iri kutora advantage yehead, the idea on the ground. The idea is Facebook. The word ndo rine anointing, but my results for it to reach out, for the cup to runneth over. Because ndichitoparidza kudai so shoko riri kuita run over to many nations. Harisire muZimbabwe bedzi, mukombe uri kufashuka. But zvatangira papi idea yekuti we are using Facebook. So Facebook is thinking, Facebook idea. May God bless you with an idea. May God bless you with great information. Mwari vainyasha zhinji. Never open your mind to have a brilliant or a great idea to make an influence or impact in the world. The devil knows ndikaataka the head. The overflow haitike, but kunotangira nyaya hakusi ku cup to run over. Kunotangira nyaya inokonzera the cup to run over. It's the head. He anoints my head. So the anointing is on the head, but the overflow is on the hand. So which means the devil will not attack the cup or the hand. The devil will attack the head. So you need to put on the helmet now of salvation. And the salvation yedu takaipiwa na Jesu, and Jesu ishoko la Mwari, which means what you need to protect as the head of salvation is idea kana kuti knowledge. Salvation is all about Jesus. Ndiye unotipa ruponeso. And Jesu chi, he is the word. So putting on the helmet of salvation is putting on protection by idea. Why? Because the devil is after knowledge, is after idea. Saka Mwari vachiti vanhu vangu vaparara nekushaiwa ruzivo. Because as long you run out of knowledge or idea, you don't need the devil to attack you. You lack of knowledge, pachayo is an attack. And worse in our times, atisisiri muremu ya lack of knowledge chete, but ye confusion, too much knowledge and wrong information, jamo society. People of God, hear me very well. He anoints my head, and my cup runneth over. He anoints my head, and my cup runneth over. Let me show you something. Nyaya ye idea koye head kuti uve ne anointing. Head inova information. You seek information, you also learn from others. Pane danger sometimes kuti we fail to learn from others. We think we know everything. At the end, une zvinhu zvaunodzidza through exposure. Through exposure. Vanotaura shona vanoti chitsva chiri murutsoka. There are new things or great ideas you can learn from others. Having a spirit yekuti I know everything is an attack to your head, ku information. Why? Because kune information
yausingaziva yaunongodzidzawo kubva kune vamwe. There is information you can get just by learning from others. That's why 2 Kings chapter 4, mukadzi akanzi go and borrow vessels from your neighbors, from your community. Which means the prophet akatoprofita kuti miracle irida kuitwa pano, you must have an understanding yekuti you don't have all the containers. Usiriwo nemacontainer achakonzera kuwanda kwemafuta. Mumba mako mune kacontainer kane mafuta mashoma. You are connected to the prophet, but you don't have the containers. The containers are outside. So go and borrow containers from your neighbors. Which means go and get ideas, containers from others. Kune zvinoitika muupenyu kana wasvika muenvironment itsva kana kuti ukava exposed kuzvinhu zvitsva. There are things you can only learn from others. People of God, hear me very well. Kana shoko rati anozodza musoro wangu namafuta, mukombe unofashuka. So the enemy now, make sure he attacks the head. Because as long the head is not there, the information is not there. There is no need kuti pave ne-anointing. Anointing ndio inozounza the result. Kumaoko akabata chinhu kuti kuve ne-overflow. He anoints my head, my cup runneth over. Kuti zviri connected, the head and the hand. The head and the hand. Ma-effects yezvese zvinobatwa nemunhu zvinobva pa-thinking, pa-mindset. I'm sure ukazvitarisa even kumabasa kuti working hard ne-working head zvine mari dzakasiyana. If you work so hard workshop, unopiwa shoma than munhu ane a working head ari muoffice. A working head na working hard zvine mari dzakasiyana. Even as a shadow picture pakuberekwa kwemunhu, munhu anotanga kubuda musoro. That's a sign yekuti panyika pawauya usati wafamba kana kubata chinhu. Get the right idea. Tanga wafunga usati wafamba, tanga wafunga usati wabata zvaruda kubata. Saka munhu paanoberekwa anotanga abuda musoro, a picture yekuti panyika pauri kuuya, you need the head first. You need information. The head represent idea or information. Panyika pawauya, what rules the world is the head or the information. Haasi makumbo, haasi maoko, but the idea rules the world. So the devil is after your head. Why? Because the head represents knowledge or information. He knows kuti ukashaiwa the right information, ukashaiwa the right knowledge, you are done. Father, I pray over your people, I pray over the church, and I pray over the believers. Nyasha dzenyu pamusoro peupenyu vana venyu. Brilliant ideas, right information. Shoko renyu rati munozodza musoro. Baba, tiri kuda vhangeri rekumusoro, vhangeri rinobata muupenyu hwedu, vhangeri rinokonzera kuzodzwa nekuita ma-exploits. We pray for new and brilliant ideas and greater visions. Imi Jehovah El Shaddai, the one who can empower us. Amugone kutiita empower kana tisina greater visions, greater knowledge. We pray, Almighty God, in Jesus' mighty name. Amen and amen. So kuwana mwari muzhinji usina the great idea or the greater information or the right information, auite ma-exploits akakura. Okay, Daniel 11:32. Shoko parinoti vanoziva mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Those who know their God shall be strong and do exploits. Vanoziva, which is knowledge, which is information. Vanoziva mwari wavo vachava nesimba. So what empowers you is knowledge, and they will do great exploits. So my great exploits are hidden in knowledge.
Great exploits are hidden mu knowledge. Ukasatenda kuti Mwari vanoita zvinhu izvi. Why? Because Mwari vanooperator muupenyu hwako through your faith. So ukasatenda kuti Mwari izvi vanozviita, havazviite. Why? Because vanoita through your faith, your level of understanding or your level of knowledge. So the devil will attack nyaye information. The devil will attack your head. The devil is after your head. Vakatora means wavakaisa mumusoro majesu. Vari kuda kuti musoro ubayiwe urwadziwe. Why? The devil is after your head. Why? Because head represent information. Saka Jesu akasvika pakuti ayo mwanakomana womunhu ari kushaya pekuisa musoro. Why? Nekuti already panga pane umwe musoro, panga pane mamwe maideas. Saka aifanirwa kutanga abvisa iripo. Saka kufa kwaJesu ari kunofa pa Golgotha, a place of skull, nzvimbo yemusoro kana nzvimbo yedehenya. That's why kuna Genesis shoko rakati, the seed of a woman will crush the head of the serpent. The seed of a woman will crush the head of a serpent. The head of a serpent is wrong idea. Head represent idea kana kuti information. So the seed of a woman anova Jesu will crush the head of the serpent. The seed of a woman will crush the head of a serpent. The seed of a woman is Jesus, who will crush the head of a serpent. The head of the serpent is the idea or the information of the devil. That's why his death wakanofira pa Golgotha, a place yemusoro nzvimbo yedehenya. He is now crushing the head of the serpent. The seed of a woman will crush the head of the serpent, which means kana usina the right information unenge uchioperata ne wrong information, which is the head of the serpent. Makatalando roboshia takase. Mikatalando roboshia katayase. Marabasata lakando roboshia kata. Ukaenda bhuku raActs Bible rinoti vachimirira mweya mutsvene vanga vari muupper room, they were waiting for the Holy Ghost. Vanga vari muupper room. That upper room is a shadow picture upstairs. They were upstairs in the upper room and they were waiting for the Holy Spirit. Vari muupper room. They were waiting for the Holy Ghost. Vari muupper room. Vari muupper room. Vari muupper room. They were waiting for the Holy Spirit. Upper room or upstairs is rinongoreva mind. When you operate above common sense, you can carry the anointing. Because the anointing inogona kulimitwa nemafungiro angori carnal, ari natural. The devil is after your head. The devil is after your head. Why? Because the whole thing about salvation is in the mind. Put on the helmet of salvation. Protect that idea. Get the real information concerning Jesus. He anoints my head, and my cup runneth over. Wakazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unofashuka. So the anointing is upon the information, upon the knowledge. Zvinozoitwa kumaoko zvinouya neoverflow, nekuda kwekuti the brain or the mindset is anointed. An anointed mind inokoza great exploits.